Dorine Masomera has tried to make peace with Keti, sister yake, after kutukana kwakanyanyisa pasocial media. Chero iriyo content creation, guys, hazvisi zvazonyanya here. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and to share video redu kuti rifambe. Ketina has responded akati aiwa handizvo, asi Dorine anga anyora zvakareba zvimwe zvacho hazviverengeki. Ndofunga munhu anyora ari pakumhanya anoti iye zvandakaita ndakazviitireiko, ndazogara pandakagadzikwa manje riri kudoka nekuedza, ndakaungana pachimubhedha chisina headboard, ndaramba kufadza muroi ndishe. Musafadze muvengi wangu imi, ndinganyatsozoita zidombo remunyu chairo kuita mukadzi waroti. Unidzanaiwa, sorry kani mwana wababa vangu, ivhu harisarudze kani, tese tichafa. Takamirira mazuva edu ekufa, sorry kani, my twin, my huni. So ndo zvaanyora izvi achikumbira ruregerero kuna sister yacho, but angataura zvakawanda. Saka Keti also responded akati, after all the lies and hateful words you said, now there's really Dorine, I told you our relationship will never ever work. I have more peace when we don't talk than having toxic relationship. It will never work and you know that. I love you so much, but try to understand me. Let's live our lives in peace. Love me from a distance because our relationship will never work, and without social media you know very well kuti hatifi takaenderana futi. So I will appreciate if you could understand that blocking means choosing peace. I hope you heal and find peace from whatever that makes you so bitter. No matter how many times you post, I'm not going to fake things because of social media. Just live your life and leave my name. Stop posting me for likes because you have my number. Saka ari kuti iye hapana need yekuti utaure zvakawanda, you can still text me inbox. Dorine akarwara last week, BP yake yakakwira zvisingaiti, ndofunga ndo paakabva auya parepentance, and she also posted akati haachada kutukana navanhu pasocial media. She is done, and she posted a lot of pictures from last week achiposta sisi vake achida kuti maybe vadzokere kumagood books, but it did not work. Achibva azonyora message iyi, Ketina akaramba zvakare akati aiwa inini I'm going to block you to choose peace. So chero iri content creation, guys, I think family should be left out of zvimwe zvima conflicts zvisina basa rese.